inobvuma richakuma paupenyu hwako. Newo uchabvuma kuti vhangeri rotonga manje. 1 Corinthians chapter 1. 1 Corinthians chapter 1. Verse 17 and 18. Verse 17. For Christ sent me not to baptize, but to preach the gospel, not with the wisdom of words, lest the cross of Christ should be made of none effect. For the preaching of the cross is to them that perish foolishness, but unto us which are saved, it is the power of God. Hallelujah. As we read in Romans chapter 1 verse 16, it also says, I'm not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to everyone that believeth. Here is talking about the preaching of the cross being the power of God. And there it says that the gospel of Christ is the power of God. What is being called the power of God being the gospel, here it's called the preaching of the cross. It is the same thing. When we talk of the gospel, we are talking about the cross, the death of Christ, his sufferings. Hallelujah. That's what is called the gospel. And the Shamariam. 1 Corinthians chapter 1 verse 17. Nokuti Kristu hana kundituma kubhabhatidza, Aiwa kwete, asi kuti ndiparidze evhangeri, wangu, ndisingaiti nenjere dzamashoko, kuti muchinjikwa waKristu urege kukoneswa. Ndizvo. Nokuti shoko romuchinjikwa upenzi kuna vanoparadzwa, asi kwatiri isu tinoponeswa isimba raMwari. Ukaenda kuna vaRoma chapter 1 verse 16, zvinonzi nokuti handinyari pamusoro peevhangeri, nokuti isimba raMwari rokuponesa mumwe nomumwe unotenda. Uko zvinonzi evhangeri ndiro simba raMwari, apa hanzi kuparidzwa shoko romuchinjikwa, isimba raMwari. Nyaya yomuchinjikwa, isimba raMwari. Uko vhangeri, isimba raMwari. Apa nyaya yomuchinjikwa, isimba raMwari. Chinonzi vhangeri hausi mutauro chete, asi hurukuro pamusoro pokufa kwaJesu. Itsananguro nezvokufa kwakaita Jesu. Kana tichiparidza zvokufa kwaJesu akafa pamuchinjikwa, ndo vhangeri iyoyo. Tichijekesera vanhu kuti wakafirei, kuti zvigodini, kuvanhu zvigoitwa sei, naiye amuka muguva unoti endai munyika muparidzire vanhu izvi zvaitika kwandiri. Wozvitaura nezita rinonzi evhangeri, kureva zvakaitika kwaari. Kuna Mateo unoti ndakapiwa simba rose kudenga nepanyika, endai naizvozvo mudzidzise marudzi. Kufa kwaJesu kwaiva kupiwa simba nedenga, kwaiva kupiwa chikuriri chokuti kana wotaurwa panyika kuna vanenge vachitenda, simba rake roshanda kwavari. Haleluya. Azvinoshamisa redwe. Kuno rumwe rugwaro runonzi nokuti apo pakaungana vaviri kana vatatu muzita rangu, ndiripo. Nomutumbi haaonekwi, asi upo huripo. Ndiripo pakati pavo, achivinga kuzosimbisa mutauro wavari kutaura kuti ndiye wakagadzwa naMwari kuti ave musununguri wavanotenda kwaari, ave muyamuri wavanomubvuma. Akataurwa so naiye upo hwake hunovapa. Vanenge vabvuma nyaya vachida kuyamurwa naye, ndo pamunozoona vamwe vachimhanya kuchipfugamo, kuzopfugama kuno usingaonekwi, vachichema. Nyamba vari kuchema kune uripo, nyangwe asingaonekwi nemeso asi uripo.
uripo nomutauro kuti ndiripo, uripo noupo, kuti uripo noupo uchaona namabasa. Kana watenda nyaya yezvokufa kwake, watenda iyeyu Jesu uyo, unozoona nebasa raachashanda. Uchashanda basa risina rimwe simba ringarigona. Asi manje chikurukuru chaicho chaakaringa ibasa rokubvisa varume pachitema, ibasa rokubvisa varume pasimba raSatani navakadzi, vakomana navasikana. Mwari ngaandibatsire ndirege kunyanya kumhanyira kune zviri nyore. Zvese zvezvirwere namatambudziko izvi zvidiki izvi handizvo zvakarongerwa kufa kwaJesu. Wakarongerwa varume kubva pachitema. Izvi zvimwe zvose ibhasera izvi, izvi zvimwe zvose inyasha dzaMwari, zvinongoitika zvoga. Asi chakanangwa chaicho, chakarongerwa chaicho inhau yechitema, kuti vanhu avava Satani nezvivi izvizvi une chinangwa chokuvasvidza kugehena. Asi Mwari nokufa kwakaita Jesu, kana vamutenda zvivi zvavakaita zvinoregererwa, nezvavanga vachaita vanopiwa simba rokusaita. Nawo nokufa kwaJesu pane chinangwa chokuti wapinza denga chaipo, pamusha waMwari chaipo. Tiripo nhasi, mangwana hatipo madhodha. Haleluya. Patinenge tisisipo, kana usina kutenda nyaya yokufa kwaJesu, unenge uri kugehena uko, unenge uri kugomba romoto uko kwakarongerwa dhiabhorosi. Asi kana waitenda nyaya iyi, unenge uri kuparadhaisi, gumei kuJerusarema. Idzi nzvimbo dziripo. Amen. Senyajena yatiri mairi, tichandovemo munzvimbo idzodzi. Kune vanenge vabvuma vhangeri, tinenge tiri kunzvimbo dzaMwari, naMwari wacho watinenge tayanana naye pano panyika. Yes, nhasi mangwanani ukatenda nyaya yevhangeri iyi, naMwari munotanga kuwirirana. Munotanga kuwirirana nhasi makuse. Chinguri wakazvagwa usina kumbonzwana naMwari, mweya wako usingazivi chinonzi Mwari mukati memwoyo. Asi nhasi nokutenda vhangeri, Mwari achati gogogoi. Haudzwi navafundisi, unobva nomwoyo wako kuti zvino Mwari ndave naye. Wotanga kufamba naMwari, wotanga kuhamba naMwari, wotanga kunzwanana naMwari. Usiku namasikati, kusvika zuva rokupedzisira uchibuda panyika, muri meshe naMwari, woenda kumusha wake. Kunaka kwazvo kana wamutenda wakanangana nenyaya yokubva pachitema, kana achingokurwira pachitema kupera, achingokuponesa kupera, zvirwere hasi zviripo, nhamo hasi dziripo, haikona. Unobva kokorodza zvose izvi nokuti wave mwana wake. Ndosaka mwati mweya wangu unomuponesiwe, ndakasunungurwa. Musununguri ngandichinaswa, ndava wako zvacho. Ndochinangwa chatiri kufambira nevhangeri, kuti varume vabve kuna Satani navakadzi vabve kuna Satani. Vhangeri inyaya yomuchinjikwa. Ndochikonzero chatiri kumhanya nayo. Toda kuijekesa Mwari achitibatsira kuti vekwedu vazvizive kuti Jesu unonzi wakafa uya hadzisingano. Ichokwadi chakaperera, chaakafira kuti abvise vanhu kuna Satani vaende kuna Mwari, kuti abvise varume parima pazvivi apa, varume vakuru vachemberera pazvivi. Kubvira ari muduku, chitema chaaita ari muduku nhasi uno wakomba, namaitiro acho nhasi uno ndeye chikuru chaari. Asi kukasvika vhangeri, rinoshamisa mani, rinogobora zvitsika zvakadai. Munhu agoboke pachitema, agoborwe abve murima aende kuchiedza uko, abve pasimba raSatani apa aende pasimba raMwari apa. Anogara pasimba raMwari. Tinobonga. Unoona tiri hondo yakanangana nadhiabhorosi. Dhiabhorosi naiye une hondo yake
yemweya yetsvina namadhimoni asingambodi kuti munhu abve pachitema. Ende ndichiparidza kudai nevari kuparidza mupfungwa. Kati mufanano zviziva here kuti zvangu zvivi ndezvarini? Ndingasiyana nazvo inini? Kashe baba vangu, kashe changamire. Uchazvionera pamunhu sefodhla yakarebwa nevanhu. Asi manje hatitauri zvefodhla. Unozvionera pamwoyo sevhangeri. Ukangoribvuma vhangeri, ubvume kufa kwamambo Jesu, kuti wakafira kuti ubve ipapa, Satani achida asingadi, nhasi unobvapo. Nhasi unogoboka. Unoona so ndiri kutaura ndichinamata. Vese vakarongerwa naMwari kubva kuna dhiabhorosi wikendi ino vaunzwa naMwari panapa. Mwari unovaziva, nai vachazviziva neshoko kuti ndiri mumwe wacho. Pamwe panoripota vose ivavo tichisvika mangwana Sande vanofana kunge vabva murima vava kuchiedza uko. Vabva pauipi vava pakururama uko. Vanofana kusara vachiimba makorasi okuti ndasunungurwa tenda Ishe ene ndasunungurwa ngeropa rake. Shuwa ndakambosungwa namajoti asata ase ndasunungurwa te. Nhasi masikati ana zvichaitika nhasi ipo panapa. Ndichitaura kudai kune vamwe vatova neripoti mumwoyo. Mweya Mutsvene achizevezera kuti ndiwe. Pera hatingotauri chete. Kuno Mweya Mutsvene unoshanda pamwe chete nesu. Isu tinotaura zvibva kuno.